Tarai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa ini ndichakuzorodzai. Kana wakuuya kuna Jesu hapana dhimoni richati pwe. Simuka munyika yezvitema nezita raJesu. Satani hakubati. Famba rwendo uya pachigaro chenyasha. Glory to God. Swedera nemoyo wakapwanyika, nemoyo wakaputsika. Muponesi akakumirira, Jesu akakutarisira. Denga rose izvozvi rakakutarisira kuti uite something about this word of God. Hapana nyoka dzekwenyu dzichakutevera, hapana shumba dzekwenyu dzichakutevera, zvikara zvose hazvikuteveri kana wouya kuna Jesu. Haufi, simuka. Kunyange vakakutaurira vekwenyu vakati ukasiya zvemasvikiro, ukasiya zvemidzimu unofa. Mirira ndikutaurire nhasi nezita raJesu Kristu, haufi.
Zvakanaka kwamuri mose vadiwa. Tinosangana zvekare panguva yekudzidzwa kweshoko raMwari. Yave nguva yekuti titange kuverenga shoko raMwari pazuva ranhasi rekurangarira kumuka kwashe wedu Jesu Kristu kuvakafa. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nenguva ino yamatipa Ishe wangu kuti tisangane Baba tizonzwa pamusoro penyaya yokumuka kwenyu. Tiropafadzei nhasi sezvamatitangisa shumiro Baba. Zarurai mwoyo yomumwe nomumwe achateerera kuti Baba vose vari kurwara vapore, vasati vaberekwa kutsva muvabereke kutsva. Jehovha muchenese moyo, muombeke namasimba omweya mutsvene, mupodze Jehovha vanhu venyu, miviri yavo ngaipore nezita raJesu weNazareta. Ishe wangu, tambanudzai ruoko rwenyu mushande mabasa makuru pakati pedu. Tinotenda Baba, taisa zvose kwamuri nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari, hama dzinodikanwa, kusangana nasi masikati pazuva romufaro, zuva rokumuka kwashe wedu Jesu Kristu. Jesu amuka, haleluya. Makristu nasi muJerusarema, raive zuva romufaro. Rangarira hama kuti vakasuruvara sei musi wechina Jesu achibatwa, vachienda nemasoja vachivadhonzera mukati medzimba dzokutonga. Vakatonga nyaya yaJesu usiku, havana kurara, vachiita nokukurumidza. Shungu dzavo dzaiva dzokuti vamurovere pamuchinjikwa. Hongu vakamukwevera mumatare, dzamarara vashaya nemhosva yavangamupa. Asi zvakadaro vakadaidzira vakati ngaaroverwe. Hongu Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Tinomutenda Mwari nokuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Akaroverwa, atorobwa, vakamurova nembama, vakamurova nezvamboko. Muviri wake ukabvaruka. Haleluya. Asi tinotenda Mwari, takaporeswa namavanga ake. Zita rashe ngaritendwe. Ropa rake paraiyerera, yes, raiyerera kuti riregerere vanhu zvivi zvavo, rivanatse vanhu kubva mune zvakaipa zvavo. Tinomutenda Mwari nezano romuchinjikwa. Jesu Kristu nhasi uno tamuona kuseni achimuka kuvakafa nesimba guru. Ngatipoverenga ipapo pana Mateo chapter 28. Tipfuure ipapo. Nokupera kwesabata koyedza nomusi wokutanga kwevhiki, Maria Magadhareni nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga, akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Haleluya. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita savakafa. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu wakanga aroverwa pamuchinjikwa. Hapo pano, nokuti wakamuka. Haleluya. Sezva akareva, uyai muone pakanga pavete Ishe. Kurumidzai muende mundoudza vadzidzi vake kuti wakamuka kuvakafa. Tarirai unokutungamirirai Garirea, muchandomuwanapo. Tarirai, ndakakuudzai. Haleluya. Pakaitika zvinhu zvikuru apa pabwiro ranga rakachengetedzwa nesimba rechiRoma. Varindi vaivepo, vakaiswa ipapo, vakachengetedza bwiro ranga rasimbiswa. Asi tinomutenda Mwari usingakonewe. Haleluya. Hama inodikanwa, simba redenga rinokunda. Hazvinei kuti Satani akuvharira mupi, akuisa papi, atora hoko dzake akadzirovera ipapo, akakusungirira ipapo, akatora maketani ake akasunga makumbo nemaoko ako. Terera unzwe iwe,
mune simba redenga. Haleluya. Nasi zvichadambukanya zvose nekuda kwokuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari wamuka kuvakafa. Haleluya. Wakamuka kuvakafa, amuka kuvakafa, akaratidza kukunda. Yes. Mutumwa wake akandogara pamusoro pedombo ranga rakavhara pamuromo weguva. Jesu Kristu mwanakomana waDhavhidha, Jesu Kristu mwanakomana waMwari, Jesu Kristu iye woga akaberekwa naMwari. Ndiye nhasi wobuda muguva ari mupenyu, hama inodikanwa. Zita rashe ngaritendwe. Akabuda ari mupenyu. Inzwa ndikubudze, akabuda asingarwari nemarwadze ekurova kwavaita. Akabuda ari mupenyu, ari mukukutu, aine muviri wokudenga. Hallelujah. Glory to God. Akabuda aine muviri unobwinya. Hallelujah. Unotenda kuna Jesu naye futi. Kana taakumuka kuvakafa, tichamuka tiinde muviri wekudenga wakafanana nemuviri uyu wakamukwa na uinawo Jesu Kristu ainawo. Hallelujah. Hoyu tamuona abuda mubwiro, ngatinzwei mashoko aakaudza vadzidzi vake. Glory to God. Verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Amen. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Amen. Tiri kunzwa zvinoshamisa panapa. Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Inzwa hama inodikanwa. Ngatimbotaura nesimba iri. Isimba rose rokudenga napanyika. Hapana chinokona Mwari. Glory to God. Hapana chinhu chinokunetsa iwe chingakunda simba iri. Simba rose rokudenga nepanyika rakapiwa Jesu. Tichitaura kudai anaro simba racho. Masikati ano tenda simba iri richakushanda. Chitenda kuna Jesu uyu wamuka kuvakafa. Hallelujah. Simba rake iri, hallelujah, richashanda mukati memoyo wako, richashanda mukati meupenyu wako. Zita rashe ngaritendwe. Simba rake riri pano. Anaro iko zvino. Chinodikanwa kuti utende chete iwe. Ukatenda kune simba racho, unokonekta simba racho nekutenda. Kana uchitenda, zvose zvinobvira kune unotenda. Hama yangu, munhu wese anotsvaka simba. Kana vanhu vachida kutenga mota, vanoda mota ine simba. Vanoda zvinhu zvine simba. Terera unzwe, hosha dzako dzauinadzo, wazama kutsvaka mishonga ine simba, zvatadza. Kurwara kwauri kuita, wazama kutsvaka mapiritsi ane simba, zvakona. Murume wako wazama kumudyisa mishonga ine simba, zvakona. Asi terera unzwe masikati ano, hoyu Jesu wakapiwa simba rose kudenga napanyika. Tenda kwaari, zvichapera zvose zvinokushupa. Kana uchikundwa nechitema, chinzwa ndikutaurire, heri simba rinowanikwa muna Jesu Kristu. Hallelujah. Uverenga pana John chapter 1. Tiri kudzoka panapa. Johane chapter 1 verse 12. Titange pa verse 11 zvakanaka. Wakauya kune zvake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanetenda kuzita rake. Hallelujah. Avo vasina kuberekwa neropa, kana nokuda kwenyama, kana nokuda kwomurume, asi naMwari. Hallelujah. Vose vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vave vana vaMwari. Hallelujah. Nasi masikati,
Kana uchida kurarama upenyu unokunda, tenda kuzita raJesu. Uchaberekwa kutsva shamwari, uchaberekwa kutsva mukoma, uchaberekwa kutsva hanzvadzi yangu. Kana waberekwa kutsva unopuwa simba. Zita raShe ngaritendwe. Haleluya. Simba iri ndere kurarama usingachatadzi pano panyika panapa. Haleluya. Vanotenda kuna Jesu vanopuwa simba rokurarama panyika vasingachatadzi. Izvi zvakonekwa nerubhabhatidzo. Ruombekwa rukupi simba? Hapana chimwe chinopa simba rekukunda panyika panapa kunze kwokutenda muzita raJesu. Nhasi izvezvi ukatenda unopuwawo simba iri rokurarama usingachatadzi. Yes. Zvinobvira chitema chinokundwa. Haleluya. Jesu wakapuwa simba rose. Ukamutenda anokupa simba rokukunda chitema. Unorarama panyika uine simba. Haleluya. Zita raJesu ngaritendwe. Zvinoshamisa zvakaitirwa naJesu. Nokumuka kwake tawana chikuriri. Nokumuka kwake tawana chikuriri chekufamba panyika pana tisingatyi. Nokuti watinoshumira mupenyu. Haleluya. Simba rake harisi repanyika chete, akapuwa simba rose rokudenga nepanyika. Zvose zvepanyika anozvikunda. Zvose zvinoshungurudza vanhu anozvikunda. Anokunda hosha dzose, anokunda uroyi hwose, anokunda kutsingwa kwose, anokunda kudyiswa kwose, anokunda kuroyewa kwose, anokunda nechisatanizimu chacho. Jesu Kristu mwanakomana waMwari une simba rose rokudenga napanyika. Nhasi nezuva rake irori rokumuka ratinorangarira. Haleluya. Ukatenda newe uchapuwa simba irori. Haleluya. Jesu Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu Kristu mwanakomana waMwari une simba rose. Haleluya. Zvinofadza kushumira Mwari une simba rose. Haleluya. Ngativerenge pana Philip chapter 3. Philip chapter 3 tiverenge verse 10. Haleluya. VaFilipi chapter 3 verse 10. Ngatikurumidzei tisvike ipapo tinzwe shoko raMwari. Kuti ndimuzive iye nesimba rokumuka kwake, nokusongana naye pamatambudziko ake, ndifanane naye pakufa kwake. Undrikunzwa, ukamuziva iye Jesu, uchaziva nesimba rokumuka kwake. Amen. Kana wasangana naJesu, uchapuwawo simba rokumuka kwake iri. Yes. Achakupa kuti ufambe usingachatadzi. Chitema chinokundika, zvivi zvinokundika nesimba iri rokumuka kwake iri. Ukariwana nhasi, wawana chombo chokukunda nyika, wawana nzira yokukunda nyika, wawana nzira yokukunda chitema. Haleluya. Ukazvininipisa nhasi uberekwe kutsva, simba unogoverwa iri, simba rokumuka kwake. Haleluya. Hama inodikanwa, izuva rinofadza, izuva rinotidakadza isu maKristu. Tinorangarira kumuka kwomuponesi wedu, tinoda futi nokuziva simba rokumuka kwake. Yes, tinofamba tichikunda chitema, tinofamba tichikunda nyika nekuda kwesimba iro riri. Newe ungariwana nhasi masikati. Rinowanikwa, rinopiwa vose vanotenda, rinogamuchidzwa vose vanotenda. Haleluya. Tora simba iri mushoko raMwari, utende simba iri, uchararama panyika panapa uchikunda. Haleluya. Chikristu chako kana chichigweda nhasi chitopuwa simba irori, tenda kusimba raJesu, uritende nhasi, uchapuwa simba rokukunda. Haleluya. Inzwa hama inodikanwa, wange wapererwa nesimba, wange wakutoshaya kuti woita sei, eri simba idzwa nhasi. Tenda Jesu Kristu akapuwa simba rose kudenga napanyika. Haleluya. Nhasi uchakuitira chishamiso. Haleluya. Rangarira kuti
zvose zvinhu zviri panyika zvinotya simba iri. Madhimoni ose ari panyika anotya simba raJesu iri. Satani pachake anoriziva simba iri, anoritya, haswederi. Ndosaka vanhu vose vane madhimoni tinoshandisa zita raJesu, madhimoni obuda. Iko zvino kana uine mweya wetsvina, tarira kuno, iwe mweya wetsvina, nezita raJesu buda mari. Iko zvino izvi ratoshanda simba iroro. Haleluya. Simba iri nderokukunda, simba iri nderokukurira zvose. Hapana chinopinda chinokunda simba rinowanikwa muna Jesu Kristu weNazareta. Wati wariwana here simba rokuraramba panyika usingachatadzi? Rinowanikwa muna Jesu Kristu weNazareta. Nokumuka kwake akamuka nesimba, akamuka nasi tinofamba tiine chikuriri nokuti Ishe wedu wamuka. Haleluya. Hande kuna zvakazarurwa. Glory to God. Tione kuti Ishe Jesu vatikundira chinyi. Yes, vanga vafa, vavigwa, asi chinzwa basa ravatiitira Ishe Jesu. Haleluya. Zita rashe ngaritendwe. Zvakazarurwa chapter 1. Zvakazarurwa chapter 1. Tiverenge verse 17 and 18. Ndakati ndichimuona ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira. Haleluya. 18. Naiye mupenyu, ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri, ndine kidzo rufu neHades. Haleluya. Oh, ngatidzokorore paverse 18. Naiye mupenyu, ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Haleluya. Ndine kidzo rufu neHades. Amen. Jesu Kristu achimuka kuvakafa, akamuka akabata ki dzerufu neHades. Zita rashe ngaritendwe. Achisvika ikoko pasi kuHades, diabolos achifunga kuti apedza naJesu. Vakaungana ikoko kuHades, vachicelebrate ikoko kuHades kuti aroverwa pamuchinjikwa Jesu Kristu. Vakamuuraya panyama, asi akararama mumweya, akadzika akaenda kuHades. Satani akatiza, Jesu akatora maki, akasarenda Satani maki orufu neHades. Haleluya. Musi waakabuda amuka kuvakafa nesondo kuseni. Haleluya. Akabuda akabata maki erufu neHades mumaoko ake. Haleluya. Chiona mkristu, usatya. Urukunzwa hama yangu, usatya. Jesu Kristu atikundira vehama. Jesu Kristu atikundira rufu. Jesu Kristu atikundira neHades. Zita rake ngaritendwe. Mukristu haachafi. Haleluya. Mukristu haachafi. Yes. Chiona kufadza kwazvo. Mukristu anorara chete. Rufu harusina simba pamusoro pomukristu. Nokuti rumborera rworufu harusisimo mukristu. Rumborera rworufu ndizvo zvivi. Wakaberekwa naMwari haiti zvivi. Saka rumborera rworufu haruchashandi paari. Rufu harusine simba pana mwana waMwari. Haleluya. Mukristu kana achinzi abuda mumuviri, anenge arara munashe. Rufu harusina simba pamusoro pake. Aiwa, rufu rangove zambuko rekubva kunyika ishi yematambudziko tichiyambukira munyika yeupenyu husingaperi. Haleluya. Chinzwa hama inodikanwa, Jesu Kristu atikundira.
tichitaura kudai, tiri vakundi nokuda kwaJesu Kristu. Haleluya. Tiri vakundi nokuda kwegwayana raMwari rakatikundira. Wakamuka akabata makii erufu neHades. Haleluya. Zvinoreva kuti kana mukristu achifa panapa, rufu rwakavhurwa. Glory to God. Harungakubati, harungakuvhariri mukristu. Jesu ndiye ane makii yacho. Glory to God. Anotaura mune rumwe rugwaro kuti chinhu chinokosha pamberi paMwari ndirwo rufu rwavatsvene vake. Kana mukristu achifa, rufu harusina simba pamusoro pake, nokuti rumborera rwacho zvivi haachisina, saka harugoni kumubata. Anongorara chete munashi. Vatumwa vomutora mweya wake voenda nawo kuchifuva chaAbrahama, osvikochengetwa ikoko muparadise. Hades haigoni kumubata mukristu, haendiko kuHades. Jesu Kristu mwanakomana waMwari wakatikundira rufu. Haleluya. Mukristu usatya rufu. Jesu akatora makii yacho. Unoona here zvaakatira Jesu? Nyika ichiti afa, vanhu vachiti tapedza naye, asi ndopaakatikundira ipapo. Akanotora makii erufu neHades. Haleluya. Mwana waMwari usatya, famba nechikuriri. Jesu akakukundira rufu, Jesu akakukundira Hades. Usatya rufu, as long as uchirarama upenyu usina chitema, rufu haruna simba pamusoro pako. Chengetedza chiKristu, famba nesimba, raramira Mwari usiku nemasikati. Haleluya. Chengeta nzira yako, uzvichengete pane wakaipa, usabata chakaipa. Yes, nokuti ukabata chakaipa, rumborera rworufu ruchakunetsa. Haleluya. Vakaropafadzwa avo vanochengetedza rudano rwavo, vachifamba nenzira iyi vasingabati chitema. Rufu haruna simba pamusoro pavo. Haleluya. Nokuti Kristu wakatikundira. Haleluya. Nasi masikati tinomutenda wedenga, takundirwa rufu, takundirwa neHades. Makii Jesu ndiye akabata. Haleluya. Hama inodikanwa, upenyu hwako wakabatwa papi? Upenyu hwako wakajema papi? Chii chakasunga muupenyu hwako? Heri simba raKristu rokumuka kwake. Haleluya. Ukatenda zvinoitika, unosunungurwa nasi. Haleluya. Haleluya. Nokuti Jesu Kristu akapiwa simba rose kudenga napanyika. Hapana mumwe munhu ane simba rinodarika ipapo. Hakuna chinhu chinokona Ishe, hakuna chinokona simba iri. Haleluya. Unza zvose kuna Jesu. Unza zvose kuna Jesu. Uchawana chishamiso, Mwari uchakusunungura nasi. Uchapuhwa zororo pamweya. Uchasunungurwa pazvinhu zvose zvakakubata. Haleluya. Tinomutenda Mwari. Nokumuka kwa Jesu tapuwa tariro itsva. Nokumuka kwa Jesu takundirwa rufu vehama. Nokumuka kwa Ishe wedu Jesu, Jesu watiwanira simba. Yebo mukristu, usatya. Uri kushumira munhu akapuwa simba rose kudenga napanyika. Usatya. Taurira vanhu nezvaJesu. Usavhunduka. Taurira vanhu nezvaJesu. Pupura, uvazivise kuti hakuna shoko raMwari chashaiwa simba. Hakuna chinomukona Ishe Jesu. Kunyange ukasangana nemunhu anodambudziko rakaita sei, mutaurire kuti Jesu wandinoshumira akapiwa simba rose rokudenga napanyika. Hama yangu, tora simba iri urishandise muupenyu wako, uchararama uchikunda misi nenguva. Haleluya. Uchafamba uchikunda, uchafamba uchiziva kuti Jesu Kristu wandinotevera, Jesu Kristu wandinoshumira,
mukundi une simba rose rokudenga nepanyika. Hauzotyi varoyi, hauzotyi masatanist, hauzotyi zvitsinga, hauzotyi nezvidhoma, hauzotyi nanatikoroshi, hautyi nemazizi, hautyi nekati kana nemidzimu yacho, hautyi, nokuti Jesu Kristu wakapiwa simba rose rokudenga napanyika. Pana chinokukunda mukristu. Tsika nesimba, famba chikristu chako, famba munzira yechikristu chako usingavhundutswi. Jesu mupenyu. Hallelujah. Ngatidzokere pana chapter 28. Hallelujah. Verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Verse 19 anoti, endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Hallelujah. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Hallelujah. Tiri kunzwa pa akutopa authority yake, achidemonstrate simba rake, akunda satani nemadhimoni, akunda masimba erima, akunda rufu neHades. Ndosaka achiti zvino, imi vadzidzi vangu, imi vanondinamata, endai kunyika dzose, endai mudzidzise marudzi ose, endai muparidzire marudzi ose, endai nokuti ndakapiwa simba rose. Hallelujah. Usatya mukristu. Hei command panapa, hanzi endai. Hallelujah. Endai. Hakuna masimba eri machakubata mukristu. Famba. Pupura nezva Jesu, taura nezve simba rake. Zivisa nyika kuti tinoshumira Mwari wakakunda, tinoshumira Jesu wakakunda rufu, wakakunda neHades une makiyi acho mumaoko ake. Naizvozvo endai. Hapana dhimoni rinoti pwe, chiendai munopupura, endai munoparidza, kana maparidza vanoberekwa kutsva muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Hallelujah. Endai. Glory to God. Yes. Tichaenda nyika yose, tichaparidza nyika yose, tichaparidza panguva yakafanira neisina kufanira, nokuti tatumwa naJesu kuti tiparidzire maridzi ose evhangeri youshe hwaMwari. Verse 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. What a promise. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Ndezvipi izvi? Imharidzo nedzidziso dzashe wedu Jesu Kristu, kuti munhu unofanira kutendeuka abude muzvivi. Imharidzo yake yokutanga achisvika paya paGarireya, akasvika akati, nguva yazadziswa, ushe hwaMwari hwaswedera pedyo, tendeukai mutende ivhangeri. Saka ngatiparidzirei vanhu, tiri kuparidzana nhasi, tendeukai mutende ivhangeri, idzidziso yashe Jesu iyoyo. Glory to God. Munhu wese anofanira kutendeuka. Ndo chinhano chokutanga, unofanira kutendeuka. Ndiyo command yekutanga, ndo zvaakadzidzisa kutanga, unofanira kutendeuka. Yes, ndo zvaakarayira Jesu, unofanira kutendeuka. Ndiwo mutemo wokutanga, kana wakuda kuti unamate Mwari, unotanga nekutendeuka. Tendeukai. Tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Glory to God. Munhu anofanira kutendeuka pazvivi zvake. Ibasa rako kutendeuka pazvivi zvako. Jesu Kristu akadzidzisa kuti munhu anofanira kutendeuka. Unofanira kusiya zvivi. Kutendeuka ibasa rako.
raunoita iwe, nokuti zvivi ndiwo wakazviitira wega, ndiwo waitadza, ndiwo waimwa doro, unofanira kutendeuka. Kana watendeuka, wafuratira nyika nezvinhu zvayo, chinzwa, ndopa unofanira kuuya manje, uchizvininipisa, wonyengetera munyengetero uya sekutaurira kwatakaitwa naJesu. Pane vanhu vaviri vaya vakaenda kunonambata kutemberi, mumwe akasvikozvikudza akataura kuti ndinobvisa chegumi, handifanani neuyu. Asi uya mumwe uya akazvininipisa, akakonewa nekutarisa kumusoro kudenga, akatarisa pasi, akazvirova chifuva, akati, mundinzwire tsitsi ini mutadzi. Uri kuona? Kana munhu atendeuka anofanira kuzvininipisa saizvozvo. Idzidziso yaJesu iyoyo, ati mudzidzise zvose zvandakakurayira imi. Unofanira kuti kana watendeuka uye uzonamata nemoyo unozvininipisa. Haleluya. Yes, uchizvininipisa saizvozvo, haleluya, unamate nemoyo wako wose, Jesu Kristu mwanakomana waMwari uchakukanganwira zvivi. Nokuti anodzidzisa Jesu, achirayira pashoko rake, achitaura naNikodimasi anoti, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haagoni kuona ushe hwaMwari, haagoni kupinda muushe hwaMwari. Munhu anofanira kuberekwa kutsva. Idzidziso yaJesu iyoyo, nesu tiri kufurira mberi nayo, uti munhu anofanira kuberekwa kutsva. Kana usina kuberekwa kutsva, hama yangu, haugoni kuona ushe hwaMwari. Akaramba hasi Nikodima, akaramba ndiJesu anobva kudenga kwacho kwaunoda kuenda, anoti kana munhu asina kuberekwa kutsva haagoni kupinda muushe hwaMwari, haagoni kuona ushe hwaMwari. Saka idzidziso yake iyoyo tinofanira kuti tiisimbise. Zviro kwazvo varume hama, ishoko razvokwadi rinofanira kutendwa kwazvo kuti Kristu Jesu wakauya panyika kuzoponesa vatadzi. Vatadzi vanoponeswa naJesu Kristu nokutenda kuropa rake, nokutenda kuzita rake. Vatadzi vanosunungurwa. Ukatendeuka pazvivi zvako, unosvikirira pachinhano chekuberekwa kutsva. Chinzwa, hatisati tataura nekubhabhatidza apa, hatitauri nekuombekwa apa. Chokutanga hakusi kuombekwa, chekutanga hakusi kunyikwa mumvura. Aiwa, munhu ngaatange asiya mabasa akaipa, aregedze mabasa akaipa. Glory to God. Sezvati tidzidzise zvaakatirayira, tichadzidzisa saizvozvo. Tendeukai ndicho chinhano chokutanga. Mudzoke, wanzwa ipapo. Unotendeuka wodzoka kuna Mwari, wodzokera kuna Jesu. Ndo zvaakadzidzisa. Kana wasvika kuna Jesu, wokumbira ruregerero. Jesu Kristu haazokurasi kana uchitenda, uchiuya uchizvininipisa, anokukanganwira zvivi. Nyaya yako inogadzirwa, hama yangu. Mhosva dzako dzinodzimwa kana uchiuya nokuzvininipisa. Haleluya. Akadzidzisa izvozvo kuti mumwe nomumwe anofanira kuberekwa kutsva. Yes, adzamarare, adzidzise Jesu kuti mwanakomana wokurashika akadzoka kunyika iri kure. Akadzoka. Ipapo Ishe Jesu vairatidza kuti mutadzi anofanira kuti abve munyika yeutadzi, abve munyika yeusungwa, abve kuzvivi, asiye zvekuzvivi ikoko kunyika yezvivi. Glory to God. Kana wakuda kuzoberekwa kutsva, unofanira kusiya zvekwadhiabhorosi ikoko kuna dhiabhorosi. Hauyi nazvo pana Jesu. Siya nyika, furatira nyika, siya zvakaipa, siya zvose zvinobatirira, zvose zvisina kururama, tsveta pasi. Ndo zvakadzidzisa Ishe izvozvo.
mwanakomana wokurashika uya akasiya prazi, akasiya nguruve, akasiya zvaaishandisa ikoko, akasiya nenhumbi dzacho ikoko, akauya asina chinhu, achiuya kumba kwake, achiuya kumba kwababa vake, akauya ino munamato, zita raShe ngaritendwe. Oh haleluya! Akauya ine munamato, anga atozvimisira, anga ine mashoko ekutaurira baba vake, achisvika kuti baba, ndatadzira kudenga nepanyika, handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, asi mundiite semumu wavaranda venyu. Unocherechedza here kuti baba vake vanga vakamumirira kumba kwake, kwete kupurazi riya renyika iri kure? Uri kucherechedza here kuti vari kusangana papi? Newe buda munyika yezvivi, buda munyika yeusungwa, buda muzvitema, buda hama yangu this afternoon, chitobuda izvozvi, simuka kunyika iri kure iyoyo, simuka nezita raJesu. Jesu anokudaidza, ndozvaakadzidzisa kuti munhu unofanira kutendeuka. Tendeukai, mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Glory to God. Hallelujah. Kana uchisimuka kunyika iyoyo, kunyika yerima, kunyika yerufu, yebo, kunyika yezvikara, kunyika yakashata, kunyika yemadhimoni, kunyika yamashavi, kunyika yeshumba ikoko, cherera unzwe hama, simuka udzisiye zvose, furatira zvose zvenyika yacho, furatira nenguruve dzacho, furatira nemazizi acho, furatira neuroyi wacho, siya pasi, tsveta pasi, uuye kuna Jesu. Akakumirira. Kana uchiuya kwaari, uuye uine munamato. Glory to God. Uuye une munamato pamoyo, uchizvininipisa, uchizvidemba kuti wakatadzira muponesi wako. Iye akakumirira. Glory to God. Akakumirira izvozvi, akamirira kukuponesa. Hallelujah. Akamirira kukuregerera. Chero iwe uchiuya, chero uchidzoka, uchamuwana akakumirira. Jaya mwanakomana wokurashika akasimuka, akabuda kupurazi racho raaishanda, akauya nemunamato wake akauchengeta, achiti ndichisvika pana baba chete ndichasvikochema kwaari, nditi baba ndiregererei, ndakutadzirai, ndatadzira kudenga napanyika. Mwana uya akadzamarara ati, baba, handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, mundiite semumwe wevashandiri venyu. Uri kuona kuzvininipisa uku? Ndicho chimiro chaunofanira kuuya nacho pamberi paMwari masikati ano. Iwe usati waponeswa, hechi chimiro chinogamuchirika kuna Mwari. Uya wazvideredza mani, uya wazvininipisa hama inodikanwa, uya uchizviramba, unoziva, uzvidurure pamberi paMwari, unoziva, usemenyika, ubude mairi, usiye zvose, uya wakadaiso uri mushwi mani, usina kana nedhirezi reko. Chinzwa ndikutaurire, nyasha dzakakumirira pamukova wedenga. Glory to God. Nyasha dzaMwari dzakakumirira patsoka dzaShe wedu Jesu Kristu. Uya wakadaro, usatsvaka vanokuperekedza kwadhiabhorosi, siya zvose. Mwanakomana wokurashika hana kuuya nechero nemunhu mumwe chete akamuperekedza. Hapana munhu akamuperekedza, hapana kana shamwari yake yakauya naye, akauya ari wega. Nhasi masikati Jesu ati tidzidzise, tiurayirei zvaakadzidzisa. Yesu zvokutendeuka. Tendeuka nhasi. Uya nemwoyo wako wose, uchizvininipisa, uchawana Jesu akakumirira. Jaya riya rakati richiuya, achifamba baba vake, rudo rwavo nomwanakomana wavo vaigarotarisa nzira kuti vachauya mwana
One day, hallelujah, vakaona mwana uyo vakabuda. Rinoti shoko raMwari. Akasimuka, akamumhanyira, akasvikomumbundikira, akamusveta. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. What a reunion. Tarira kufadza kwazvo kana mukomana uyu achisangana nomubereki wake. Mubereki wake achimuchingamidza, maoko ake akatambanuka, mukomana achizowira pachifuva chababa wake. Mufaro mukuru wakadai. Jaya riya ndobva rati, munamato wangu uya ndiutaure pana baba. Hongu akazvika mukomana akuti, baba, ndatadzira kudenga napanyika. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, asi mundiite mumwe wavashandiri venyu. Asi teerera unzwe mhinduro yababa. Anoti, unzai nguo yakaisonaka. Glory to God. Mumupfekedze iyo. Hallelujah. Glory to God. Unoona, kana uchiuya wakazvininipisa sekudzidzisa kwashe wedu Jesu Kristu, uchiuya nemoyo wose, uchiuya uchitsvaka nyasha dzaMwari, uchiuya kumba kwenyu. Jesu akakumirira, baba vakakumirira nerudo rwavo rwose. Kana uchiuya watendeuka, hama inodikanwa, Mwari uchakuchingamidza. Hallelujah. Already God has met you halfway. Jesu asiya denga so akauya panyika ipapapa kuti azofira iwewe. Auoni here kuti rudo rwaMwari irworwu wadii kumhanya uye kuna Jesu masikati ano. Uchawira mumaoko enyasha, uchawira munyasha dzaMwari, zvivi zvako zvicharegererwa, nokuti akatoparadza ropa rokuti vanhu varegererwe zvivi rakatoteurwa, hama. Hallelujah. Zvose zvaenzana, zvose zvamirira kuti iwe chete usimuke. Muponesi aripo, gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika riripo, ropa racho rinonatsa zvivi riripo, chibayiro chacho chekuti chidzikinure vanhu chiripo. Glory to God. Ropa raKristu Jesu rasvika kutabhenakeri yaMwari, kuaritari yaMwari chaiyo, kunzvimbo tsvene chaiyo iri kudenga. Ropa raJesu riripo ipapo, hama inodikanwa. Nasi masikati so zvinganaka muupenyu hwako. Hallelujah. Neropa raJesu Kristu weNazareta. Ndo zvakadzidzisa izvozvo kuti vanhu vanofanira kutendeuka vauye vaberekwe kutsva. Ndo saka achiti, uyai kwandiri imi mose makaneta, makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Nasi masikati ano, hama yangu, ruponeso rwakakumirira. Hama inodikanwa, unoda kunatswa neropa raJesu, simuka, uya pana Jesu. Unoda kushambidzwa here muropa regwayana, simuka, uya kuropa regwayana. Hallelujah. Jesu akakumirira, nyasha dzakakumirira. Hallelujah. Maoko ake akakumirira, chipfuva chaJesu chakakumirira, uchakumbundikira masikati ano. Praise the Lord. Ukasvika pana Jesu, usanyarara, svikonamata, taura mashoko. Hallelujah. Taura mashoko awinawo mumoyo mako, uchikumbira ruregerero, uti Jesu ndiberekei kutsva. Uchawana nyasha nasi masikati, uchawana nyasha nasi mukoma, uchawana nyasha hanzvadzi. Jesu Kristu uchakuregerera. Yes, uchakupfekedza nguo yoruponeso, zita raShe ngaritendwe. Hallelujah. Uchagamuchirwa mumba maMwari, uchagamuchirwa mumhuri yaJehovha. Glory to God. Unoda kusvika here panyasha idzi? Ndinokunyengetedza masikati ano, simuka kunyika yerima, simuka kunyika iyoyo iri kure, simuka munyika yezvitema nezita raJesu. Satani hakubati. Jesu apiwa simba rose rokudenga nepanyika. Kana wakuuya kuna Jesu, hapana dhimoni richati pwe. Ndizvozvo zvakaitika kunyika yeGipita, vaIsraeri vachibuda, hapana kana Satani akataura, hapana imbwa yakahukura
newe kana uchisimuka kunyika yezvitema uchibva kunyika iri kure, hapana dhimoni richakurambidza. Simuka nezita raJesu weNazareti, buda muusungwa, uya uzoponeswa nasi. Haleluya! Muponesi aripo, Jesu Kristu, muponesi wenyika yose. Haleluya! Glory to God. Nyika inomponesi, nyika ina mudzikinuri, ndi Jesu Kristu weNazareta. Simuka uye kwari. Ya usatya chinhu, hapana Satana anokutevera, hapana dhimoni richakutevera, hapana nyoka dzekwenyu dzichakutevera, hapana shumba dzekwenyu dzichakutevera. Zvikara zvose hazvikuteveri kana wouya kuna Jesu. Simuka usatya, haufi. Simuka. Kunyange vakakutaurira vekwenyu vakati ukasiya zvemasvikiro, ukasiya zvemidzimu, unofa, mirira ndikutaurire nhasi nezita raJesu Kristu, haufi. Simuka ufambe, haufi. Buda munyika yezvitema, buda munyika yemusungwa, buda munyika yemadzinza, buda nezita raJesu weNazareta. Hapana chinokubata. Nenyoka dzacho hadzikubati, nemhondoro dzacho hadzikubati. Nezita raJesu Kristu weNazareta, buda muusungwa, buda murima. Ishe Jesu vanokusunungura nhasi masikati. Famba rwendo, uya pachigaro chenyasha. Glory to God. Swedera nemoyo wakapwanyika, nemoyo wakaputsika. Muponesi akakumirira, Jesu akakutarisira, denga rose izvozvi rakakutarisira kuti uite something about this word of God this afternoon. Uchaitei hama? Usaramba ugere pasi, usarambira kunyika iyoyo. Jesu akuparadza nyika, nyika yakupera, Ishe Jesu ava pedyo. Chenjera hama, chenjera kuti gonhi rinovharwa, iwe uri kupi? Suo roruponeso rakuzovharwa. Chenjera kuti usavharirwa kunze. Nguva yapera, nguva yapera, nyika yakupera, nyika yatosvika pamagumo. Tiza neupenyu hwako, tizira kuna Jesu masikati. Muponesi aripo, akakunda rufu, akakunda neHades. Usatya kuuya kwaari. Kana wasvika pana Jesu, uri safe hama yangu. You are very safe in his arms. You are very safe in the arms of Jesus. Simuka nasi nezita raJesu weNazareta. Yebo, dambura zvose zvakakusunga nezita raJesu weNazareta. Kana ari madumwa, dambura. Zviri pachiuno here, dambura nezita raJesu. Zvakasungirirwa Pauro, dambura. Zviri pamaoko here, dambura. Zviri pamakumbo here, dambura zvose. Nezviri pachiuno, dambura. Haufi nezita raJesu. Uri kurasa zvinhu zvenyika iri kure. Jesu Kristu weNazareta anokudaidza nasi. Jesu Kristu muponesi amuka nasi. Uchaexperience, uchanzwa simba guru rekumuka kwake kuvakafa. Kana ukauya kwaari une moyo wakazaruka, nemoyo unozvininipisa, Jesu achakuitira nyasha yako nasi masikati. Yes, my brother, wasvika pana Jesu, uchiwira pachifuva chake. Hallelujah. Mutoro wezvivi uchakungurutswa. Amen. Ucharerukirwa. Glory to God. Zita rako richanyorwa mubhuku youpenyu. Hallelujah. Chinzwa ndikuudze hama yangu, uchawana mufaro nasi. Hallelujah. Mweya Mutsvene uchakupupurira kuti fara, zvivi zvako zvaregererwa. Yes, nasi uchanzwa inzwi raMwari richitaura mukati memoyo wako richiti fara, zvivi zvako zvaregererwa. Oh, mufaro wacho haugoni kutsanangurika. Nasi masikati ano, hedzi nyasha. Ndiani anoda simba iri rishande maari? Ndiani anoda kuti auye nasi azowira mumaoko aJesu, azowira pachifuva chamambo Jesu, akakumirira muponesi? Ucharamba ugere here? Mhanyira pana Jesu. Mhanya izvozvi, simuka nemweya, mhanyira kuna Jesu.
Yebo, nzira yokusvika kwaari, kuzvininipisa, kufugama pasi, ucheme kunaye Jesu. Uti Jesu ndinzire ngonini mutadzi. Mwari uchakuregerera zvivi zvako nhasi. Hallelujah. Jesu Kristu angamuka mumoyo mako. Yes, uchafa muzvivi asi urarame mukururama. Zita raShe ngaritendwe. Uchafa munyika yeuranda, uchafa muzvivi asi uchamuka muna Jesu Kristu weNazareta. Tatenda hama yangu nokuteerera kwawaita. Ndinotenda shoko raMwari ratokushanda. Chasara kuti uite chete iwewe. Hallelujah. Shoko raMwari so ratobvisa maketane anga akakusunga, rabvisa zvisungo zvose nemakiye ose adonera pasi. Zvese zviri mumaoko aJesu. Jesus is in charge of your life as we speak now. Simuka kunyika yadiabhoros. Hausisina kana chakakusunga, hamusatya. Simuka ubude nezita raJesu. Hallelujah. Uya pachifugamo apa. Sangana naye pachifugamo apa. Yes, uya uzofugama. Fugama ugwadame utaure naye. Inguva yekutaura naJesu iko zvino. Ngatitsinzine tinamate. Kana tapedza munamato mupfupi uyu, tifugame tose tinamate. Nezita raJesu Kristu weNazareta, tinokutendai Baba neshoko renyu. Tinotenda nokutaura kwenyu. Tariona simba renyu Baba ramakamuka naro. Makunda Jehovha, makakunda Ishe Jesu, mukakunda rufu, makakunda neHades. Mune makiye Baba mumaoko yenyu. Oh, tinokutendai nekutikundira. Zvino Baba hava vasina simba Baba, hava vanoda kuti Jehovha vamutswevo navo Jesu. Hallelujah. Sanganai nevarume ava, sanganai nemadzimai aya, muvashande Jehovha. Vasina kuberekwa kutsva vaberekei kutsva, muvachenese, muvauombeke namasimbo emo yamutsvene. Mutambanudze ruoko rwenyasha, mushande Baba mupenyu hwevanhu. Simba renyu ngarinzwike richishanda mukati mevanhu venyu nyika yose tenderere. Simba renyu rokumuka ngarizikanwe Baba munyika yose. Jesu weNazareta ndinotenda, takumbira nokutenda nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Ngatinamatei hama dzinodikanwa. Uyai kwandiri, imi mose makaneta, makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Kana wakuuya kuna Jesu, hapana dimoni richati pwe. Simuka munyika yezvitema nezita raJesu. Satani hakubati. Famba rwendo, uya pachigaro chenyasha. Glory to God. Swedera nemoyo wakapwanyika, nemoyo wakaputsika, muponesi akakumirira, Jesu akakutarisira, denga rose izvozvi rakakutarisira kuti uite something about this word of God. Hapana nyoka dzekwenyu dzichakutevera, hapana shumba dzekwenyu dzichakutevera, zvikara zvose hazvikuteveri kana wouya kuna Jesu. Haufi, simuka. Kunyange vakakutaurira vekwenyu vakati ukasiya zvemasvikiro, ukasiya zvemidzimu unofa. Mirira ndikutaurire nhasi nezita raJesu Kristu, haufi.